Hello, my name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Party Twice studios. Right. But Party Twice ndikudzanya dzese dziri kuitika masocial media nematumana ose enyika tinge tichikuunzire panapa hatimira saka Party Twice wenyu ndiripo boys nhasi ndauya nenyaya ningirere yaMiss Universe Zimbabwe Lyshanda Is Married. Ndauya boys hanzi hanzwa nokunetswa nemaminista nemhene niwani mari chichi uchiti oda kumuroora maona rimwe foto racho iri vadese iri kuechimetro haatoenda akati aiwa boys haidini chi I'm secretly married akaroorwa boys hanzi musanetse kuzi ndakaroorwa saka musanetse Miss Zimbabwe asi musamunetsa Miss Universe because akaita se akakandwa kichani boys mbinga dzese anomuudza boys Miss Zimbabwe waita se is married musikano akanzwa nekunetswa boys boys pakaipa vaipa Miss Universe anofika nyangwe murume wacho haana yangogara ingorowa ichingoti murume wacho atogara ana ichirova kuti babebe kubuza roita se rinoenda saka toziva mafungiro enyu muchi comment section kuti mufunga kuti chini nyaya iyo. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe.